chirwere chapararira pasi rese tiri kuzvikudza kana paine vari kutiona tichitaura izvi muri kuona varume vatatu ava ava ndevekunatural stones ava ava ndevekumutoko Vistrom avo ndo vekugol vemota iyi tiri kudeedza vachiri kudzimba vanga vasati vaziva kuti ndo zviri kuita vamwe madho akavhurika tiri kuti huyai tibetserane tiyambuke padambudziko ratasirana nenyika saka kubva mangwana ndoda kutenda vana chefu vangu mawe mazviona zvatiri kuita kuprovhinsi vamuri kunosanganawo navo ikoko vaudzei kuti handekumusha tinobetsera everybody's welcome vari kudhayaspora tumirai mari tumirai zvamunogona chero zvamunokwanisa dhayaspora ndokumusha kwenyu kuno wese anobva mumash east kana ari munyika ipi tiri kukumbira kuti cheukai kumusha tapindwa nedambudziko senyika sepasi rese harisi remunhu wani ndokutendai zvikuru muve nezuva rakanaka thank you very much.